semuna anoti azvimhande pamusoro soro ndana wangu. Yes. Kuchimbuzi uko munoenda kangani pazwa iyo normal routine ku toilet rakamira sei? Offloading. You can't be just loading. Three times. Kune dzimwe nguva 4 times a day. Right. 4 times a day. Manje right. Ndipamenge pe chishandwa ipapo. Zvokuti newo gati pale pa chishandwa katotambira pa dhuze ameno ako anenge ari mahwani. Madara media ye. Aji gari mahwani. Sakanadika kuti panika papinda nzouka. Strongest man in Zimbabwe. So how much time do you spend in the toilet, okay? 30 minutes. As it 30 minutes. 30 to 35 minutes. Even get your little lab, Baba Jai, I'm done.